Zawa Mnangagwa uchi advise Mnangagwa kuti ngaaramba ari papower ziva kuti hauna kana chauri kuite papa utoriwo mupafa zvako hauna kana chido chevanhu pamoyo because mimi munotaura kuti ZANU-PF ine zvido zvevanhu pamoyo asi tiri kuona kuti munotopenga munorwara makatodhakwa nekuti imi mune muchiomberera munhu maoko achitorasa njere pamberi pevanhu chemunenge muchiomberera maoko chiipo pai chii chinenge chichifadza ipo pai chii chinenge chichinakidza pane zvinhu zvese zvinenge zvichiitika izvezvi muchiombera maoko munenge muchinakidzwa neudzo yemunhu chokwadi kuti aiwa mukuru mukuru muri kufanira kunozorora poitwa imwe plan ndo zvinoita chinhu chekuba ukachiba ndo zvechinoita haupedze nguva nacho hachilasti unotozongoona kuti aiwa zvitori nani ndidzosere kune muridzi. President weZANU-PF nezuro vanga uri kuvic force kuzvimusangano zvavo zvavaiitoko asi manje chakazondishamisa hameno kuti iguka here ibrongo here mutoriro imbanje ndakanyatsoshayirizwa kuti chi havana kana chinhu chavakataura chine musoro ukoko kuti pane zvinhu zvese zvavaiita nezuro taingonzwa vachingotaura kuti kandege mudenga drum hameno kuti unotoshayirizwa kuti munhu wapresident here kana kuti munhu wemadhirama vanenge vakutoitawo maskits unotoshayiswa kuti zviri kufamba sei ndonyaya dzinenge zichitaurwa navagesa dzechinzi aiwa mukuru makura chisiyai asi tinoona aiwa mukuru vanotogarirapo vachiti aiwa handibve ndinotobviswa necrane handitobve panapa ndakaitoita kuweredherwa unotoshayiswa kuti zviri kufamba sei takatombozvitaura tikati aiwa mukuru ava mukaramba muchivasekerera vachakunyadzisai vaenda kunze kwenyika musangano kana weEuropean Union kana muzvimusangano zvavo zvavanoenda zvesadhaki zvezve vachatonyadzisa nyika yese zvekuti kana varakashi vavo vachashaya kana pekutangira ende tiri kutoona kuti kana varakashi vacho havasi kana kutombosendawo mavhidhiyo ari kuenderana nezvakaitwa nemukuru vanenge vachiti muri kunyepera mukuru asi zvinyaya ine humbowo ndofunga vhidhiyo muri kuriona hapana kana chakaeditwa pazvinhu zvese zvakaitwa ndo paunoona dzese dzinonzi propaganda dzinotaurwa munyika dzekunzi aiwa dzirimo hameno kuti muri kuzoona sei isusu tinongoti aiwa ngatimbofambei navageza tione kwavanotisvitsa nekuti vageza izvozvi ndo vane chimuti ndo vari kulidha kuti aiwa ka mukuru ngavachimboendawo kunorima vambonozorora mukuru ivo vari kufungidza kuti vakabva pachigaro vanosungwa asi aiwa mukuru havana mhosva vari kutozikanwa kuti aiwa mukuru vakura saka vari kufanira kungoenda sei kunozorora ona kuti vanhu ava marombe munhu kungopfeka chihembe cheZANU-PF anenge akuti ndiri comrade akutotanga kutochikidzira vanhu ende kuata sezvihembe zvacho zvese zvavanenge vakapfeka zvese inenge isitorina kana kuwachwa inenge yakasviba yakakonona netsvina apa hembe yacho ndeyekupiwa anenge aita kuti munhu akamupe adzoke futi amupe sipo yekuiwachisa bodze marombe vanhu veZANU-PF iwo chikafu chaunenge uchidya kumba kwako unenge uchitoita chekutsana-tsana uchiita chekutambura munhu anenge akakupa chihembe ichocho ukada kutarisa kumba kwake anenge achifamba neGD6 unotoomberera munhu maoko achifamba neGD6 remahara raari kushandiswa neZANU-PF ongouyawo kukokorodzai imoungana makumuomberera maoko makumuti comrade zvimacomrades zvisina kana kumboenda kuhondo izvozvi ndo zviri kutonga Zimbabwe vanhu vakaenda kuhondo cheche izvozvi vakatanga kutongosumudza musoro vanenge vachinzi havana kana chavari kutonzi uri weopposition party tinombonzwa zvimwe zvivapfana zvinenge zvichitaura zvichiti muri kuteerera geza akachembera ko Mnangagwa aita sei Emerson aita sei iwo kana uchiti geza achembera ko Emerson aita sei zvimwe zvinhu zvemunenge muchitaura hazvina kana nemusoro tinenge tichingozoti humpafa hwemunenge muchiti ende vanhu vachamudzidze maleseni kana vakudzingwa neZANU-PF inokudzinga isembwa ende inokudzinga yokubata yokuisa mujeri but haudzidze leseni kuti ZANU-PF chinhu chakatodhakwa because ZANU-PF inokuda kana uchiida ukangoda kungoona unotokusunga votokuitira utsinye infact vanogona kutokuuraya ukatoda kutarisa ZANU-PF ndo inotouraya hakuna pati inouraya vanhu seZANU-PF muZimbabwe hakuna ZANU-PF ndo inotonzi vaurayi chechewo pepe vanenge vachitoti varakashi vanenge vachitonyara vanenge vachida kuti tiri vaurayi but havazokudzei nekuti ukada kutarisa vanhu vazhinji veZANU-PF vakawanda vacho vanotomhanya mushini kutopenga kumhupuka kumhanya bani vazhinji vacho ndo zvavatori havasi vanhu vane njere dzakanyatsokwana ende ZANU-PF yacho haina kana zvido zvevanhu pamoyo haina ZANU-PF ukanzwa vachiti tine zvido zvevanhu pamoyo vanenge vachinyepa nekuti kuZANU-PF leadership chete ndo inotaura imimi vanhu hamupiwe nguva yekuraisa point
ukatoda kuraise point uri munhu weZANU-PF unenge wakutonzwa uri mupanduki hautobvumidzwe kutaura. Ukatoona uchitoenda pazvimusangano zveZANU-PF unenge utori benzi wakatodhakwa wakatofa brain unenge uchitoda kana kutodzokera hako kuchikoro unofunga nekuti ZANU-PF yacho inotokuudzai kuti ningi yakashata usavenganiswe nemunhu kunzi ningi yakashata munhu asina kana chaakuitira ende usaudzwa kuti pati yakati opposition chinonzi opposition munochizivei hakuna chinhu chinonzi opposition panyika nekuti ukatoda kutarisa munyika mune machechi mangani iwe unoenda kuchechi ipi muendero unoita kuchechi kusarudza kuti ini ndoda kuenda kuchechi yakati ndo musapotero unoitawo pati kuti izvozvi ndoda kusapotawo pati yakati bhozi ndo ino zvido zvako kana uenda kumasowe zvinenge zvakangofananawo nepati kuti unotaura kuti ini ndinosapotawo pati yakati ndo zvinhu zvetinoziva kuti munhu unoita zvinhu zvine moyo wako kwete kuti udzwa neZANU-PF kunzi sapota isusu munhu usakuona chinhu munhu akutakuta kuudza vanhu kuti tisapotei isusu tisine zvido zvevanhu pamwoyo anenge akarasika nekuti ukatoona kana pati ine musoro yakangwara ine zvido zvevanhu ikatoona kuti vanhu vari kuwandira kuopposition yavanoti opposition because ivo ndo vanenge vachiti tiri kutonga vanofanira kuona kuti tiri kukanganisa papi vogadzirisa problem but ivo vanototora vanhu veye votorova saka ivo uda kugadzirisa nyika nekurova vanhu nekuchikidzira vanhu nekuisa vanhu mujeri bhozi vanhu topedzisira tanhinyika topedzisira tisisazvinzwisise kuti zvakangofanana bhozi iwewo kana uchiona kuti inini zvinhu zvendiri kuita hazviiti wondirova wondichikidzira kana kuti ende vatori nezvimwe zvimasongo zvavanoimba kuti asingade ZANU ngaabude muZimbabwe yacho iZANU here kana kuti Zimbabwe inyika yedu vanhu vatema tese vashona vanhu vanotaura shona nemandewele tese tiriwe muZimbabwe but unotoona vanototora vamwe vanhu sevanhu vasina nebasa kutonzi iwewo kana usingatode ZANU-PF chitobuda muZimbabwe unotoshaiwa kuti zviri kufamba sei ende vanhu vazhinji vacho vanotoshandiswa neZANU-PF marombe havana kana chavanacho unoona munhu anosvika kana 40 years 50 years achisapota ZANU-PF achifamba netsvina asina kana chinhu chaanacho haana kana mbovhira atenga kana mota muupenyu hwake but ukatodotarisa maeji evanhu vasingasapote ZANU-PF isusu vapfana isusu tongonototenga mota kutongomuka ndatotenga mota mari yacho isinei neZANU-PF but unoona munhu achisimbirira ZANU-PF isina kana chayakamba ukada kumubvunza munhu kuti ZANU-PF yakakupei havana kana chinhu chine musoro chavanokudza vanokudza kuti ningi mutengesi ada kutengesa nyika hatisi kuda kudzokera kuhondo I don't know kuti hondo yacho inenge ichitaurwa ihondo ipi because dai anga ari mutengesi achida kuidzosera nyika kuvarungu kuti muende kuhondo dai iye achitokurwisai nepfuti dzacho but vanhu vacho vachinzi vatengesi vanenge vakatochila atoriwo mwana weZimbabwe akangofananawo newe wekuti iwowo unenge uchitoonekwa semunhu akatodhakwa ZANU-PF haitererwe musatombofema kati inantu ukatoona inini ndichitotaura ndinezve ndinge ndakatodzidza kubva kuZANU-PF ZANU-PF iye yakatodhakwa ende handitoifarire ZANU-PF ndikatoona munhu anototaura zveZANU-PF vanhu vakaita sana Kazembe nezuro takatomunzwa achitaura achiti takuisa technology mutauni gore rinoro haripere tisina kupedza kuisa technology takuisa makamera mutauni ekuti anenge achiona mapurisa anenge achipiwa chioko muhomwe ukaonekwa nekamera ukwanise kuzoramba nyaya iyi iwo unotaura kuti toda kuona mapurisa akuisa chioko muhomwe isa kamera mutauni ekuti chione mapurisa akuisa chioko muhomwe imi mucorruption muri kutozinyatsoziva kuti iri kuitika mapurisa ari kuzviita problem tsvagai problem kuti sei mapurisa ari kuzviita problem ndeyekuti mapurisa haasi kutambira saka mapurisa anozozviona zvakafanana kuti ngaatyorewo mutemo waone mari hazvina kana nemusoro zvaunenge uchitaura because kuisa kamera murodhi hakusi kupinza vanhu mabasa tsvagai problem kuti problem iri papi mosolva problem moita kuti nyika ende mberi hakuna munhu anoita chioko muhomwe kana kuti hakuna vanhu vanonorobha like zviri kuitika muZimbabwe kuti matowanda marobha ukatarisa nyaya dzemarobha ende ukatotarisa nyaya dzemarobha yacho dzinenge dzine vamwe vanhu vechipurisa vanotoshanda mugovernment kana maex gunners kana vamwe vacho vatori pabasa ukatotarisa kuti pfuti dzacho dziri kubva kupi dziri kubva kubasa kwenyu ukoko futi iwo skwera wechitaura kuti taimprova technology takuisa marobots murodhi kuti tibate mapurisa ari kuita uori hazvimeke sense zvemunenge muchitaura zvezve hamuna kana zvido zvevanhu pamwoyo ndime vanhu futi vanenge vachitopfurira vamunangagwa kuti rambai muri pachigaro because munangagwa miri dzake nyama dzake dziri kurwadza haachakwanise kugara ari paposition ende munangagwa tikatoda kutarisa izvozvi haana kana kumameeting kwakawanda kwaari kunyanya kuenda munenge muchingomutaurira kuti
mutungamiriri wenyika vati zvakati, mutungamiriri wenyika vati zvakati, mutungamiriri wenyika vacho havachabude paground vachitaura vega nekuti havachakwanise kutaura. Ukatotarisa zvinhu zvese zvavari kuita pavanoiswa paspeech vachitaura nevanhu vanenge vachidhomoka, vanenge vachirasa nyaya. Saka imimi makutoita vekutotaurira kuti vati zvakati, but pamwe pacho tichitoona kuti nyama dzavo hadzichaite zvinhu zvemunenge muchitotaura zvezvo, makungotaura zvekufadza vanhu nekuti dhiri renyu raramba. Nguva yese maingomhanya na 2030 izvozvi manyarara. Totoona kuti muZimbabwe politics dzemuZimbabwe ndedzekakudherera dzedziya kekutoti hamuna zvemunotiita, nekuti ipapa chamanyararira nyaya ye2030 inyaya yekuti zvabatwa pachena, zvabuda pachena kuti vaMunangagwa zvinhu zvavari kuita zvese izvo havasiriwo vari kuita, ndimi muri kuvaitira, asi kadhiri kenyu kari kuramba. Because pane pamunenge makaema like pana Chiwenga apa ndo pamakaema, asi Chiwenga wacho anenge ari munhu wewe wekuti akachila, anenge akangonyarara. Because ukadatosa situation yavaMunangagwa nesituation ina VP Kembo Mohadi, situation dzavo vakafanana vanhu veve, vanofanira kutosiya basa. Asi vaMohadi totoziva kuti vaMohadi vakatombosiya, vakaramba, vakafoswa.